Tadzoka zvikare neimwe confession. Confession ii ndangosangana nayo pandaenda ku inbox kwangu ku Facebook. Anzi makadii mukoma nashi. Ndinokumbirawo kuti muposte nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mumba mangu mapinda rimwe dambudziko ombe rekuti handizivi kuti ticharikunda sei. Chakaitika ndechekuti murume wangu akawana basa kuma industry akatanga kushanda asi zvinhu zvaisambo balanza. Most of the times murume wangu taizopedza mwedzi tava kutokwereta mari dzekuti akwanise kukwira zupko achienda kubasa. Ari kubasa ikoko akazotanga kuwirirana neumwe murume. Murume uyu aiva businessman ane ma restaurants ake muHarare. Murume uyu akazokurudzira murume wangu kuti sawira kana zvichiita dai wachengetedza mari, then pandinoenda ku South Africa ndinono kutengera catering equipment mudzimai wako otanga kuita zvekubika achitengesa muma industry. Takaita saizvozvo tikaunganidza mari, takazoti mari yedu yakwana tikapa baba ava vakazoenda ku South Africa vakanotitengera zvose zvinodiwa pa catering. Takatoshamisika kuti vainge vatotitengera nema gas stove, zvimwe zvacho zvainge zvichitodhura kudarika mari yatainge tavabatisa. Ini ndakazotanga kuita zvekubika sadza ndichitengesa hangu pakambani panoshanda murume wangu. Asi ndaishushikana nenhau yekuti zvekubika sadza muma industry zvawandirwa, munhu wose ava kungobika sadza kuma industry. Saka nemamwe mazuva ndaikwanisa kutodzokera kumba poto yakazara ndisina kana plate 1 yandinenge ndatengesa. Neumwe musi takazo invitewa neshamwari yemurume wangu kuti tiende kumba kwayo. Akatumira driver, tikauya, tikapikwa up, tikazoenda kumba kweshamwari yemurume wangu. Takashamisika tichipinda pamba apa, pairakidza kuti zvishuwa pamba apa, pamba pevanhu vane mari dzavo. Takazotanga kukurukura, takagara zvedu tichiona TV. Later on, takazodanwa nemukadzi weshamwari yemurume wangu, zvikanzi the table is ready, uyai mudye. Ndakashamisika tichinogara pa table paya. Patebo apa paita kunge paseterwa vanhu vari kuchata. It was my first time ndichitogarawo pa high table. Tapedza kudya takazodzoka zvedu tikatanga kuona TV. Murume wangu neshamwari yake ivo vakazodira zvavo mawaini avo vakatanga kunwa vachikurukura. Later on vanhu ava vakazoenda nesu kumba kwedu vakanoti dropa. Pavakangoti dropa ini nemurume wangu takabva tatotanga kuvanyeya tichiti hii shamwari waone here kuti vanhu vaya vane mari dzavo. Dai tikatoramba takatsikirirana navo zvimwe kuda upenyu hwedu huchachinja. Ini nemukadzi wemurume weshamwari yangu takazova ma best friends. Asi pane zvimwe zvinhu zvaiitika pamba pake zvaindinetsa. Chekutanga zvakandinetsa kuti kovanhu vane ma restaurants waivasina kana musikana webasa. Iye akabva andiudza kuti ini musikana webasa handimudi nekuti anokwanisa kuzonditorera murume wangu. Nerimwe ramazuva mukadzi uyu akazondifonera. Imi wo munongoziva kuti kana wava kutamba nemunhu ane mari dzake akangokuti huya kuno zvishuwa unobva wasiya zvose zvaunenge uchiita ubva watomhanya. Saka ndakabva ndarasira tuma plates twandaisuka kure kwakadaro uko ndikabva ndatopinda mukombi ndakananga kumba kweshamwari yangu. Shamwari yangu yakabva yanditi ndine chikafu chandiri kuprepare. Ichi chikafu ndicho chinofanira kutanga kutengeswa each morning restaurant painovhurwa. Ini ndakashamisika kuti patainge tichipila ma potatoes. Shamwari yangu iyi yanga isina kupfeka kana burugwa remukati asi yainge yakatogara zvayo beya. Saka zvaiita aiti akapila ma potatoes obva zvikwenya kwenya panengo yake, then obva atanga zvikari kupila ma potatoes asina kana kumbogeza maoko. Izvi zvinhu zvakandinetsa kuti kovanhu vane life yepamusoro kudai wai ari kuita uchapa wakadai asi ini ndakangonyarara. Takazongoramba zvedu tichiwirirana asi iniwo business rangu raisambofamba zvaro. Izvi zvaikonzera kuti ndingoramba ndichidzokera kushamwari yangu ndichinokumbira mari yestart. There was a time yandakazodzokera ndikati sawira zvinhu zvakandiomera, ndinokumbirawo kuti undipewo zvimari ndikwanise kunohoda hoda zvandokuda kuhoda nenhau yekuti ndatarisana nema school fees. Shamwari yangu yakabva yandipindura rafu ichiti asikana ini handichakwanisi kuramba ndichingokupai mari. Zvinoita here kuti pose pamauya pamba pangu nongoramba ndichikupai hove? Hati zvinonzikana uchida munhu haurambe uchingomupa hove asi unomudzidzisa kuti hove dzacho unodzibata sei.
akabva ati iye, saka zvandinoda kuita ndezvekuti iwe nemurume wako tichakutorai toenda nemi kune vamwe sekuru vanoita vachitibatsiridza pabusiness redu. Akabva aseka achiti asikana iyi inonzi Zimbabwe. Mukada kuita zvenyu zvechiKristu Kristu muchizviedza kunge ndimi hama dzaJesu, shuwa vana venyu vanokura vari marombe. Ndakazoti ndasvika kumba ndikatanga kukurukura nemurume wangu pamusoro penhau iyi. Ndakatoshamisika kuti murume wangu aitovawo neinformation iyoyo, iye akabva andiudza kuti ndaitoshaya kuti mukadzi wangu ndokutanga sei. Saka ngatirongei navo tione kuti vanokwanisa kutiendesa rini kumba kwasekuru ava. Shamwari dzedu idzi dzakazoti pick up dzikaenda nesu kumba kweimwe ng'anga. Takati tichisvika pamba apa, wega wainyazoona kuti zveshuwa pamba apa panogara chitopota cheng'anga painge pakapaga mazibenzi mazimotikari emhando dzepamusoro dzega dzega. Takazoti tadzokera kumba, murume wangu akatanga kutamba neni achinditi mai mwana maona ka kuti tapinda machena, ndizvo zvakanaka ukatamba nevanhu vane mari dzavo. Izvezvi murume uyu dai angari munhu asina kana mari chaingokwanisa kuita kungotaimira iwe chete mukadzi wangu. Saka sekuru vaya vakazotipa date rekuti tizodzoka. Date iri rakati rasvika tikadzokera kunganga iya. Takasvika tikapinda mumatare tikabva taudzwa zvatakaudzwa. Vakazotiudza vakati amai, the next time pamunoenda kuma periods ndinoda kuti the very first day ramuchatanga kuchururuka ropa ndinoda kuti musambogara maisakana ped. Uyezve nganga iyi yakabva yati ndinoda kuti kana masvika kumba kwenyu mobva matsvaga chigaba chi 5 liters moshandisa chigaba ichi sechemba. Kumurume wangu nganga iyi yakabva yati ndinoda kuti umeke shuwa kuti iwe kana wonzwa kuda kurasa mvura usazorasira mvura muchigaba ichocho. Then vakabva vandiudza kuti kana maita sekudaro the next morning mobva mauya nechemba iyoyo ine ropa renyu rekuma periods kunoku ndobva ndakugadzirirai zvinhu zvenyu mobva matotanga kuita mari. Mazuva angu ekuenda kuma periods akazoti asvika handina kana kumboshandisa ped musi wekutanga. Usiku wacho ini nemurume wangu hatina kana kumborara, takangorara takagara takamirira kuti kana ropa rikangotanga kuchururuka ndobva ndatomhanya ndotora chemba iya ndobva ndagara ropa richichururuka richipinda muchibhaketi ichocho. Makuseni akazoti asvika takabva tatora chibhaketi chedu tikatsvaga chiplastic bag tikabva tamoneredza chemba yedu tikakwira kombi tikaenda kumba kwenganga iya. Sekuru ava vakazosanganisa mishonga yavo neropa rangu rekuma periods. Vakati vapedza vakabva vatora kamwe kagaba vakakapa kumurume wangu. Vakabva vati kumurume wangu ndinoda kuti urase mvura uitire weti muchigaba ichi. Murume wangu akati apedza kuita weti vakabva vatora weti iya vakabva vaisanganisa neropa rangu rekuma periods. Vakazotora chimwe chi 2 liters chainge chakazara mvura nemimwe mishonga vakabva vasanganisa ropa rangu rekuma periods neweti yainge yaitwa nemurume wangu. Vakazotora matambla maviri vakadirira umwe neumwe hafu yake. Ndakanzwa moyo wangu uchimira pavakati inwai. Ndakatanga kufunga kuti shuwa here ndinganwa ropa rekuma periods angu. Asi sekuru vakabva vati izvi ndirikuzviitira kuti pamunobva pano musazombofa makava vanhu vanotukana nekuti izvi zvinhu zvamabata izvi zvinoda vanhu vanowirirana. Saka takabva tanwa hedu asi tichinwa kudaro sekuru vakati mishonga yangu hainwiwi nevanhu vanochema. Ndinotoda kuti kana muchinwa inwai makafara muchitohagana. Takaita sekudaro takati tapedza tikazoenda yedu kumba. Pakazoti papera mazuva ndakatanga kuona kuti mubusiness mangu zveshuwa mainge mava kuitika shanduko. Ndaingoti ndikabika sadza raipera mudenga denga. Sometimes munhu aikwanisa kuti akatenga plate yese yesadza pasina kana nguva obva atodzoka oti moms sadza ramabika ranga richinaka chitondisirai imwe plate. Zveshuwa upenyu hautori kana nguva kuchinja. Ndakatoshamisika ndichizvibvunza kuti ndiniwo here ndichitopakira vana vangu kuti vaende kuchikoro kwavainge vava kunotanga kudzidza kuboarding school. Takazosara tigere zvedu tiri tega pamusha ini nemurume wangu. Asi murume wangu akazotanga kundiudza achinditi ini ndine hope dzandiri kuramba ndichingorota. Ndiri kurota uchibika unenge uchibika muzibhodho rakaita reRed. Asi ndinozoti ndikasvika padhuze newe ndikakubvunza kuti konai uri kubikei mukadzi wangu unobva watora spoon obva watanga kundipakurira. Asi paunondipakurira paya pandinoda kuzama kutanga kudya ndinobva ndaona kuti watondisira musoro wemwana muplate. Pasinawo mazuva iniwo ndakatanga kurota hope dzainge dzakafanana nedzemurume wangu. Asi muhope dzangu idzi ndinenge ndichitambidza murume wangu huku inenge yakaita yeblack black.
ndamutambidza huku iyoyo ndinobva ndamuti ndinokumbira kuti mundivhire huku iyi nekuti ini ndinotya kuvhiya huku. Asi murume wangu paanotora banga ava kuda kuvhiya huku iyi. Ndinobva ndaona kuti huku iya inobva yashanduka yobva yaita mwana wedu wenumber 2. Takazoenda kushamwari dzedu dziya tikatanga kurondedzera hope dzatainge tichingoramba tichirota. Shamwari dzedu dzakabva dzati kazi mimi hamuzivi here kuti for everything in life there is a sacrifice. Isuo patakabata mishonga iyi, takato sacrificea firstborn yedu. Saka, kana muri vanhu vakangwara, madii mango shinga moyo. Nekuti mwana uyu wamuri kuramba muchirota, ndiye mwana asarudzwa nemishonga yenyu kuti ave sacrifice. Ini ndakatanga kuchema, vana vangu pavakazouya kuholiday, ndaingoti ndikavatarisa, ndopfugama pasi, ndotanga kunamata ndichichema. Asi murume wangu aitanga kuseka achiti mai mwana takatopinda Mwari hapasina chavanokwanisa kuita. Zvatingakwanisa kuita ndezvekuti ngatidzokerei kunganga iya tiudze kuti we are ready kuti tisacrifice mwana wedu. Mukoma nashi ndichinyora kudai nganga iya yakatiudza kuti tinofanira kumeka shua kuti gore risati rapera mwana wedu anofanira kuva ava mufu. Nganga iyi yakabva yati mwana uyu mafiro ake anofanira kuurawa neruoko rwa baba vake. Nganga iyi yakabva yati it's either munotsvaka vanhu vanokidnapa mwana wenyu then mobva masangana navo baba vobva vavhiya mwana uyu. Ini ndakatanga kuchema ndiri mudare rasekuru ava. Sekuru ava vakabva vati muzukuru wangu ndakunzwira tsitsi. Zvandinokwanisa kuita ndezvekuti mwana wako ndimupengese kana kuti anokwanisa kungoti achitamba obva avhunika gumbo zvekuti kwehupenyu hwake hwose anozova munhu asingakwanisi kufamba. Saka pari zvino ndiyo choice yandakapiwa. Choice yekuti mwana wangu aurawe kana kuti apenge. Handizivi kuti ndingasarudza zvipi. Ndapererwa vadikani. Ndinokumbira kuti muzondi notifya kana maposta ndatenda.